muri Zimbabwe hope uchingono expose plan aihoda kurowa awa ne government awa yaidi mnangagwa kana kuti neZANU-PF kuti aiwa muZimbabwe muri kurowa ma elections asi kuti president vangu electiwa aiwa nema MP muri Zimbabwe hope uchingono azoya hot manje sara mina mashoko atira nokurudzira chibva subscribe or like turn on the bell icon tamachana updates anokupa pano paZVAITWA News Live nokuti anoyanyora achiti a similar change has happened in Togo where the dictator changed the constitution from a direct presidential election to one where the members of the parliament elect the president. The senior government officials said this change will remove the Bora Musango phenomenon where ZANU-PF parliamentary candidates focus on their re-election and let the president work for his own victory. Do mashoko ari kuyachita unga panapa na hope uchingono satoona kuti pane mwana achipindura panapa changes of that magnitude will require a referendum. They cannot hope to win that plebiscite. Do mashoko ani achiza chinza aiwa kuda kuita certain change yakaita se aiwa ninge choda referendum yakanyanyisa saa vakambokwanisi kuti vachinje kuti aiwa ma MPs ndo vakavhotera president murege kurwa ma elections muri Zimbabwe hope chimwono yakanyasa kufumura zvese chimbotiudzai munoti kudii pamusoro mashoko ake pine comment section medu kuza mafungiro enyu saka na subscribe or like notina on the bell icon turamuchira updates anokupa pano paZVAITWA News Live.